It's social media mandinoswera ndiona kuti zvofamba sei. Aiwa ndo basa handiti. Makati sekuru tionerei nyaya muchizotiwinzira. Aiwa ndini referee mugame rachona ndatirega ndibve ndakuvigirai zvichiri kupisa, right? An hour ago, about an hour and some minutes ago, JP ane video raadonhedza pachannel pake paYouTube riri kupisa randoda ndinge ndiri ndinokuzivisai kuti nemomo mhanye munozvionera handiti entertainment handiti so chiteerera kana uri munyowani paSaint TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe turn on your notification bell kuzviitirei kuti pega pega patinowinza mavideo sezvizvi pega pega patinotaura nyaya dzinopisa you will be notified. Usasaririra handiti chatanga kuitwa naJP atanga kunyora paFacebook page rake mashoko anoteera abva anyora akati zvoni, this is the beginning of a story we call Nhoroondo. Next episode drops on Wednesday and I would love you to get the next song. In the meantime, enjoy the official Nyeredzi video handiti so abva akanda Nyeredzi video rachona pa YouTube channel yake ende kutaura kuno kuri kupisa. Ndikada kuudza kuti pazopera 1 hour ranga ratova over 15,000 views in just an hour, tichitaura especially neaudience yedu yemuZimbabwe. It's not a joke handiti so chinova chinhu chinofadza zvikuru kuti we are supporting our own, we are supporting JP. So handei tinozvionera kuchannel kwaJP zvinyowani zvaadonhedza and he is still promising kuti acharamba achidonhedza moto handiti acharamba achingovesera moto. Shungu dzake dziri dzekuti kudii maZimbabwenzi mufara handiti maZimbabwenzi munakirwe, especially munguva dzakaita sedzino. Musanyanyofunganya zvakanyanya palockdown asi munge muri munoentertainiwa. Ndodonzvo redu rimwe chete isu seveSaint TV kuzama kupai zvakawanda pazuva inyaya yekuti tigare tiri tinokuentertainai mugare muri munoziva zvakare kuti zvii zviri kuitika kunzoko handiti so enda unoona video raJP wodzoka wokomenda kuti wazviona sei. Wese anenge aona achibva panapa enda futi ikoko unokomenda uchitaurawo kuti aiwa ndariona ndaudzwa nani handiti pana chakaipa. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, also pa first pinned comment taita interview na comic pastor enda unozvionera unakirwe tichitichi much love.